dambudziko rangu ndaida kufambira gomba kuti omari asi hazvina kuzofamba zvakanaka. Ndakatofambira gomba kuenda kun'anga. Gomba rekuchera goridhe? Gomba regoridhe kuchera goridhe. Ndakaenda kuMozambique kumaDiamendo. Ndasvika sekuru vati vanoda 450 yatinopisa mari takasungira pajira. Vakandipa jira vakanditisa mari yako ipapo wosunga ukanda mari miti yavakaisa imomo vakandipa mechisa kuti ndipise jira randanga ndasungira mari. Ndokandaita seizvozvo, asi mari yandakapisa ndakanga ndisina mari yakakwana. Ndakashotesa ne150 ndikapisa 300. Ivo sekuru vachitaura vakati munozoti ndinenge ndichitora mari yenyu muno ndinopisa mari, handizivi kuti vanenge vachizvinoitirwa. Saka semunhu akanga aendawo kuti ayamurike, ndakangotedzera sekuudzwa kwandanga ndaitwa nasekuru. Ndakapisa mari yaya vachiti taura zvaunoda, ndichitaura. Vatapedza kudaro vakanditi takura hari iyoyo uise mudhishi. Waitaura kuti udiyo wainge uchipisa mari? Ndaitaura kuti ndinodawo kuti zvinhu zvangu zvinofambire zvakanaka, ndinodawo mari ndibatiwo chinobatika muupenyu. Ndakatanga kuisa, vakati vanoda $30 inoiswa mutero. Inini ndanga ndine ma20 ndakabata ndikaisa $40. Zvadaro vakanditi takura hari iyoyo uise mudhishi nemvura tidzime. Vakanditi chigeza kumeso kwako nemvura mudhishi imomo chigezera mahari. Hari hatina yakangogadzikwa, ndakangogadzika mudhishi ndaisiya irimo. Ndageza kumeso kwangu ndichigezera mahari iyoyo vaita zvekudzimura mhepo. Ndadzoka kugomba, chekutanga sekuru vakanditi unofanira kundisendera 150 yawashotesa pamari yatapisa. Ndakabva ndaudza sponsa akambotanga kupopota achiti basa akazouya hake nguva dzanga dzapera paandipa mari iyaya. Akandipa 150 ndo yatakasendera sekuru. $100 akati mumwe nemumwe achatora $25 ipapo oisa mubhaketi. Tisati tasvika ikoko tasenda mari yaya takatanga kunzi munotenga mbiya nejira dema wariisa kumusoro, kwamunoti kumusoro kugomba renyu movhara. Hanzi wotora mvura uchidira, asi unenge uchidira pamusoro pejira mvura ichienda mumbiya uchitaura zvaunoda. Ndobva ndaita saizvozvo, asi sekuru vakanga vanditi mvura yauchadira inochinja kuita yero. Saka vakanditi kana wadaro wosiya zvakadaro zvinorara ipapo. Mangwana kuseni ndopataizotora bhaketi toisa kuzasi kwegomba. Vakati moisa ma$25 enyu iyayo mogeza kumeso musati mavhura jira rangu anga ava makuseni aya. Saka tadaro takabva tachigeza kumeso seizvozvo. Taenda pajira rakanga rakavharisa mbiya. Patavhura pakaona hari mvura irimo yakanga yakatsvuka kuita ropa isina kuita yero sekutaura kwazvanga zvaitwa nasekuru. Ipapo ndipo ndakatanga kutya. Hadaro takabva taudza
ndakaudza sekuru zvikanzi alright tichitorai hari iyoyo muipwanyire mugomba. Ndomandatora hari yabva ndaipwanyira mugomba zvikanzi mari iyoyo torai muise pazuva iome. Ndokandavaudza kuti sekuru ndapwanyira hari mugomba. Yairi mari yainzisa iome yanga iri $100 yanga iri mupaketi. Zvikanzi alright wapwanyira hari mugomba chitora $100 iya yawaisa pazuva iwe wakauya kuno uende kunosenda pakodhi yandakakupa. Ndobva zvikanzi uchienda munhu asati achipinda mugomba atore mapisi 5 ehari tapwanyira mugomba iya. Kana matora mapisi 5 mumwe unotora pisi yake tenga jira reyero modambura, mumwe unotora pisi yake pajira iro musunga pisi, mumwe pisi yake pajira reyero musungirira muchiuno. Vataita seizvozvo vatavazivisa sekuru zvikanzi right mangwana munhu wese takutanga basa, takutanga kuchera. Asi zvese zvataita izvi taitanga tavaudza kuti sekuru takutanga tozvifambisa sei. Zvadaro makuseni pandakabatidza foni kuti ndichitanga kutaura nasekuru, ndakaona sekuru vanga vabvisa audio yekuti vazukuru vangu ndakarota hope unofana kuva mumwe nemumwe ane $100 yamusungirira pajira riya riya rine pisi yehari pajira makasungirira muchiuno menyu. Mumwe nemumwe osungirira $100 motanga kuchera makasungirira $100. Saka ndo pakazodzoka dambudziko kuti ndakashaya mari yasponsor. Akabva aramba akati tsvagai mumwe sponsor. Chakazoitika ini ndakafunga kuti zviri nani ndidzoke kuna sekuru ndinodzosera ndivaudze kuti ndakundikana maodzosera mishonga iyi. Ndakatengesa generator nepampamu zvakabasa $90 tindakanga kutya lamhanya kudzokera. Sekuru akasvika kundibvunza kuti wauya nezvinhu zvandakataura here, nekuti vakanga vati ivo vaida gold rekutanga rese pasina kana ratabvisa. Ndikati sekuru handina kuuya nekuti ndashayiwa mari nekuti tisungire tikwanise kushanda. Zvikanzi ini ndinoda zvinhu zvangu zvandakataura pano, kana muchinge matadza izvozvo munondiripa nemombe 10. Sekuru bva vachindipa mazuva 10 kuti ndizadzise zvinhu zvavakataura, nekuti ndikatadza kuuya negold ravakataura zvoreva kuti ndaakuripa nemombe 10. Mombe 10 dzacho unadzo here? Handina, handisati ndasangana nedambudziko, asi ndikungorutawo upedza kutyisa upedza zisinganzwisisiki. Sekuru vachitaura vakati iwewe vamwe vako havana mhosva nekuti iwe ndiwakaona. Saka vamwe vangu hazvina kuvaipira, ini ndasara ndiri mukati medambudziko.